lifestyle ya VP Costa no Chiwenga inokonzi yoemerwa neveruzhinji. VP Costa no Chiwenga anoita zvedu zvevanhu. Panguva ino achionekwa kunzi anorarama nevanhu zvinosobuda pachena kuti umunhu wokuvanhu haiti sevamwe vaya vanoita sekunge vasingararami nevanhu. Sarapinda mashoko ori kunzi over the weekend aiwa VP Costa no Chiwenga during their church service aiwa vakanyatsa kuappear paevent yekucelebrate the death of Jesus inova iyo Easter yatatasara nayo. Chiitiko chanyatsoonekwa kunzi aiwa chachiri iconic. Everyone was happy to see VP Costa no Chiwenga and subscribe or like on the bell icon. Tibina pana pa Operation Story guys on post pictures samuri kuona kudanyira chiti. Crowds welcomed him by waving palm branches, laying clocks, shouting Hosanna, a Hebrew's phrase meaning save us. Jesus' story reminds me about 2017 Operation Story guys. Ubvatega minimbaloi madevelopments ari kuda panapa ari kuonekwa kunzi aiwa vanhu vakanga vachidedzera vachiti Hosana vachiti save us. Panguva inokorwa kunzi VP Costa no Chiwenga is against zviri kuitiwa nezvigananda nhau dzekuuya panguva ino vachiambeta the constitution vachida kuchinja the liberation ideas dzenyika idzo the same dzavakarwira. Panguva ino people were shouting Hosana. In other words, zvakuinterpretwa zvichinzi people were saying save us general, save us. Ndiye ari kuonekwa kunzi he is at the top of the stakes and panguva ine people they expect him to take action. Ndoda kuti vanoziva kuti aiwa ndo vakambotora again action muna 2017. Right now taakudzokerazve kwakavari titi generally tirangarirekevo madevelopments ari kuda panguva ino as they are celebrating vachiprepare maEaster celebrations. Panya comment section medu mutudze mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Zona subscribe or like machina turn on the bell icon.